Japreza aendawo kunonyaradzana nemhuri yana Lulu Chivayo vakashayikirwa nana baba Nyamuziwa mazuva apfuura aya, uye mukoma vaseWicknell vapa speech vakati zvakasungwa hazvifi zvakasunungurwa. Lulu takatora uye tiri kukupromisai Nyamuziwa chero muri kunyika dzino kuti aiwa musikana ugere namaviri. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Japreza waimba neshungu pamwe unobva watongoita triggered wofunga chero rufu rwavako baba chaivo. So vamwe wondo vari kuti kumwe kuimba neshungu kwakuri kutochemawo kuti mavhiza haana kuzobuda. So guys, tichangokuisirai speech yabhodhi toisa zvakare naJapreza achimba mungozvionerawo zviri kuitika. Mukutenda Nyamuziwa ndini Chivayo ndiri kutenda kuti baba tine signature dzatakasayinirana dzekuroorana kwavanhu. Zvino baba zvamusisipo kureva kuti pamakasaina hapana achasainura. Zvakasungwa. Kuuya kwandaita ndichibva kure ndinoda kutenda muroora wangu tichisimbisana munguva yakaoma kudai aigamuchirike, asi hatina zvatingaita. Munoziva kuti mwana anonzi Rugotwe iye akakosha zvakanyanya maningi, ari pamwoyo wavabereki havadudze zvavo. Mwedzi yandataura mishomai takabva taita Rugotwe mukuroora mukati momusha uno. Saka mazuva andiri kutaura ndekupupura nekutenda ukama hwakavakika inopedziswa ichinzi chiko inonzi Razarwa haifa here kana kuti paukama ndimi munozivana. So tiri kungoti kuna seWicknell aiwa munyaradzwe se. It is painful to you and all the family. Tinongona mata kuti Mwari vakunyaradzai and we pray that he has found a resting place in God's arms in Jesus mighty name. Ndo vamwe avo vari kuudza seWicknell vakati rufu murao waishe kana ishe vadana hakuna anoramba. Pavo vatezvara vapedza isu ndisu tasara neronda muhana dzedu. Ngatichemei netariro pamwe nekunyaradzwa naShe panguva yakaoma kudai. Chatiri kufarira ndechekuti at least he got a befitting burial chaiyo iri kubvawo kumukwambo mbinga. The pain of losing someone close is heartbreaking. I now understand the pain after my sister passed away last year. Till now the wounds are still fresh. May God comfort you guys. It is very sad, very sorry. Nedzoi Hamawe King and family, it's hard time to forget Sekuru. Asi tiri kuti chemai netariro hama dzangu. Zvimwe zvese zvehate tingataura tikudaro pari kana pachinge pangoshayikiwa zvatinongogara taura kuti whether chigananda or anything, pain yekufirwa imwe chete. Saka isusu tiri kuti tiri kumira nevashayikirwa tichiti panguva ino vawane kunyaradzwa munyasha dzaShe. Titende guys. Thank you so much for watching. Mugonewo kukomenta kana muchinge mawana nguva.